Tinokudokesai mabuja kunawo dzomanhoko dziri dzokugumisira sondo rino zuva rochigumi mwedzi uno wa Zvita. Tiri kuhwadzewa mabiya angu kwaburika mavhidhiyo ari kuburika apo vanhu vanosvika mazana mairi chaiwo mhuri dzaita kuhwadziwa kureketa kuno wapwanyiwa dzimba dzavo novanhu vomugodhi warivo chichina wamugodhi womainc kumberengwa izvozvi pari baakuziva kuti zvii zviri kuitika asi zviri kuhwadza nokuti vanhu vanga vari vanhu vaisenza pamugodhi iyi asi izvezvi pari be chavari kuita zvinotohwadza mabiya angu mukagoringa padande mutande munovaona mavhidhiyo ya vanhu vari kupwanyiwa dzimba nozvigiredha zvinotoita kuhwadza ndabva ndafunga nguva yomuramba tsvina iya vanhu vakaita kusiyiwa panze apa kuri kunaya nochando pokare zvakatoita kunyangariwa chaiko. Mapurisa ati asunga munhu anonzi Shine Tanaka Nyamhunga noNhau yokupfuhwa kwavanhu vatatu aya kuchatcomb. Vanhu vatatu vakapfuhwawo kwaivanga vari vanhu vatoita kutaika kuenda paumba usiriyo vachida kuenda kuba vakapakata ipapo pari baakuziva kuti chokwadi chere kana kuti manyepo kwaiipapa kuenda kwavagoita paumba yajoseph nemaisa vakatenge vataika heno mabiya angu kuti chokwadi chere nokuti kwaiimba yavanga vari kuda kuenda kwairi imba yomunhu anoine mabhizimusi anotengesa zvitoro heno kuti chokwadi chere kana kuti manyepo chokwadi nomanyepo tichachiziva baa kuti ndochipi tichagokunyepai ipo zvinenge zviri kuburika zvimwe. Tanyara nyasi kuno vanhu vokuzimbabwe vairi vari pekunyepiwa wamazita avo kuti mbanani wasungiwa kunhandare yondege yokuMumbai waino heroini inosvika makirogiramu makumi matatu nomashanu kwai heroini iyi inoita mari inoita mamiriyoni okumari yokuamerica makumi matatu nomairi chaiwo idi zvinotonyadzisa kwai vanhu vavanga vari kubva kuadhis ababa ichokwadi kuti gavani unodambura musungu uno rimwe zuva vanhu dai vareka kuita kusikinyato kono kwakadari. Wakuru wehurumende waagoreketaiwo kuti waakuda kugotora motika dzinodhura dzaginimbi kwai dzimotika dzii dzanga dziri pekubhadhawa mari yakakwana yomutero wadzaifanira kubhadhawa zvinotohwadza unosaya kuti kohokonai vanhu vava vanosaya kana ganda kumesowo zvokuti vachinje maitiro vanoramba vachindodari ichokwadi chinonzi kwai kana wajaha chombavha unoramba uchindoripa makore nomakore kunyange paunobvapo unondoripa basi. Kwaburika makwayo kuti kwai bato remdct ravamwonzora raakutoronga kuti ridzinge Mai Khuphe pokare pari baagoziva kuti zviri kudini asi kwai vari bekufara noNhau Mai Khuphewo zvokutoti waakutorongawo porawo Dhende kuti wazvikone heno kuti zvichakoneka chere ticharamba hedu takandoona kuti zvinenge zvichiitikaira sei. Nyasi masoja agoburika ari kunzi agoenda kopa vamwe madzishe kubhindura zvinhu zvokuti vatande kurima kwai vaenda kopa chibahwe inofotereza izvo zvinofanira kunge zvichipiwa nohurumende heno kuti zvino chokuita chere nosarudzo dziri kuuya dzi ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei asi tandoona zvaitika. Wazhinji munyika vari kuhwadziwa kwai peturu no dhiziri zviri kusaika munyika zvokutoti ipapa vari kuziva baa kuti chee sei zviri kusaika ipapa yandosara basi ipeturu no dhiziri iri kutengesiwa mumari yokuamerica vamwe vagoti kwai maitirwo akaita nohurumende yekuti mapeturu nodhiziri zvitengesiwe nomari yomunyika ndo akonzeresa kuti itande kusaika kudari idi chamutengure vhiri rongori rinoramba chindobenhuka paranga rimbori kare heno kuti zvichachinja chere zvauri kutiitira zvinhu. Nyasi tatoseka yedu zvinohwadza zvareketiwa no musachigaro wezimbabwe anticorruption commission Lois Matanda Moyo agoreketa yekuti zinara vid pabodzovo nomapurisa ndo kuno uori wakanyanyitsa asi unosaya kuti kohokonai kana kuriko kuno uori wakanyanyitsa iye ari iye anofanira kunge achirwisana nouoriwo sei ari be kana munhu mubodzi waagosungawo panhau iyi unotozvisayawo kuti sei zviri kudaro.
kwaizifairi kuitira kuisana namapeza akureketa kuno asi wandosiya hawo kuti aende ndiye kuafconi ari kurayiridza vakomana onhabvu pari baagoziva kuti sei wari kudando zvinotohwadza asi ticharamba hedu tichiringaiko zvinoperera titarise dziri kuitika pasi rese kusouth africa kwaisondo riri kuuya ri ndiro vachagoziva kuti waramaposa vachaisa chere mupfigwa kana kuti vachasiya zvakaitazvo zvakaitazvo nokuti ipapa vazhinji waringira kuti musangano wachagoita sondo rinouyaro uringitse nokureketa kuti wachaita sei kwai kusudan hondo ikweyo yasiya vanhu vanosvika makumi maviri nevashanu vapfa mumaruwa zviri kutohwadza izvi toimba kuti ichakasika yakuwa kukenyawo kwai vari kuchema-chema kureketa kuno nokuti izvezvi kwai vanhu kuti vaende kumatarodzi mhosva akakwirira zviri kutoita kudedzera mari yakawanditsa zvokuti vari kuziva baa kuti voita zvokudini ipapa ichokwadi kutoti kana zvadari kureva kuti matare ikoko kunondoendiwa nevanhu vanomari mari chete hwii vamwe vese vanenge varibe zvinhu zvinova zvatovhiringa upenyu hwavazhinji kwai kuamerica kwaisiwa isabel dos santos pasi pozvirango zvoupfumi tiri kufara nazvo asi tiri kutoti kwahoko naye vanga vari bekumisa makoreya ese iye anga ari kuzikana nevanhu vese kuti aita zvouori idi zvakatonaka kuti aisiyiwa pasi peshamhu kudari toramba tichizvitenda tiri kuhwadziwa pokare kumexico kwai kwaita vanhu vanosvika makumi mashanu noana vakabheukiwa no rori ravanga vari kutekaira naro wakabva waita kutsitsiriwa zvokutoita kupfa chaiko zvinotoita kuhwadza izvozvi kwaiwa zhinji vachiri muzvipatara pari baagoziva kuti zvichanyatsoita kudini ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei tiri ipapo nyasi tiri kusiyirai soko rokuti hashtag stop pvo bill nokuti b mutemo uyu ukaisiwa unenge uchitoda kutorambidza vanhu vemasangano akazvimirira egani kuti vareke kuita zvinhu zvavanofanira kuramba vachiita masangano akazvimirira egani anenge ari kunzi nehurumende ari kuita zvisiri izvo anobva amisiwa nokurambidziwa kusenza idi vazhinji vachatotaikiwa nomabasa pabodzipo nokuti vazhinji vanozosaya kana vanhu vanovamiririra masangano akaita sana zimbabwe lawyers for human rights ana zimbabwe environmental lawyers association anenge atoita kunanganidziwa chaiko nehurumende kana mutemo uyu ukapasisiwa toramba tichivimba kuti zvichachinja maitiro tiri ipapo zvedu tagumira pano kusondo rino ndini wenyu mhanduwe wonhau.